Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263. Pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara, wotena on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana panapa paHarare, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ini semushamarari wenyu ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Badikani, video randinaro ividhiyo raHollytain apo pabuda Hollytain namastreets esocial media achitaura pamusoro peZanu-PF naCollins naShoni Mnangagwa achitaura mashoko aanga achitaura pamusoro pevakuru kuZanu-PF. Da kusiyai muchiona video, wapedza kuona video ndine video remusoja azobuda achitaura mashoko anga achitaura pamusoro paHollytain zvichinzi kwawakutambira wakuda kuzonyura manje. Isusu hatitambe nevapana vadiki avava, tinokugadzirisai makaita vanhu kwavo. Kwakuda kukurosa ukuku, aiwa tambirai kure nako. So zvandotanga ndakuitirai, da kusiyai muchiona video raHollytain apo paanga achitaura mashoko anga achitaura achiti ndogona kutongosiya iyo party yeZanu-PF. Ndo mutauro wanga uchiita Hollytain. Da kusiyai muchiona video, pedza kuona video tozvolopa comment section. Ende pazobuda mashoko ekuti Hollytain akudiwa kuMatrix, hanzi ari padhuze naHollytain, tibatei Hollytain aswere ave kuMatrix. Matrix ndeyatafadzwa kuya kuna chihombe ndokuri kunzi Hollytain takuda kumuisa kuMatrix. Vadikani, taurai zvamunofunga kucomment section. Hollytain oenda kuMatrix here, dzarasika here kana kuti dzirimo? So da kusiyai muchiona video. First video ndera Hollytain achitaura kuti ndogona kungosiya Zanu-PF handidi zvekupedzerwa nguva. Ngatimbone this video. Zvimasoja zvinenge matumira padeni vanhu boza azvivatini zvamabasa nakuti Shoni dzima masina imufunga ndikukutya here. I'm on the first flight into Zimbabwe, dzima makulayo. I'm on the first flight in. Ndakuita chokwadi makandiderera Sean, if your guys vakazozvinzwa o vakazokuudza zvamakandiita padheni pangu zvezvo ndikudzoka padheni papo. This time make sure you kill me. Munokutaura boy, make sure you kill me. Inanditye Zanu-PF bro, inandikutyei mese miri kuZanu-PF handikutyei. Handikutyei. Mirai zvamuri kuita izvozvo. The reason why I joined the Zanu-PF is because I was trying to clean the reputation and the image. And I was trying to clean the reputation in the dog at the zita riko rakashata ndinga ano Mnangagwa akabaiza Mugabe wakabaiza. And I said no, let me join it from the inside. Because the house divided against itself, it cannot stand. But mukandisa zvamakandisa vapana ndokupedza imesini. Inini I can end the Zanu-PF today. Ngatipedze nguva ino. Next update inova iyo update futi yaHollytain yemusoja achitaura mashoko anga achitaura pamusoro paHollytain zvichinzi aiwa makuda kurasika kwamakuda kusvika. Let's watch this video. Hello comrades, hello Zimbabweans. This is the message to Hollytain. Hollytain wakudzirwa. Hollytain wakupinda nemwenje mudziyo. Hollytain, you are urinating against strong winds. Hollytain, you have to stop what you are saying. You have to stop immediately. This is a no-go area. Yawauda kutambira. Sitale kuti Zanu-PF aritambwe naro. The family of the president aitambwe nayo. Zimbabwe National Army aitambwe nayo. This is a no man's land. No go area. Urundizisa. Baba mukanakirwa nedoro zvemhando yamasvika iyi. Munenge marasika. You must be careful.
You must be very, very careful. You can't say unomisa ZANU-PF iwewe nezera rako iri waguta mutakunanja wawakapiwa neZANU-PF, waguta mari yawakapiwa neZANU-PF, wakutuka ZANU-PF iwewe, wakutuka masoja uchitaura kuti zvimasoja Zimbabwe National Army. Unomboziva here kuti nyika inonochengetedzwa nemasoja, nyika inonochengetedzwa nemauto, kuti nyika ino iwe nerunyararo, iwe nepeace, kuda kwemauto anotungamirirwa navamunangagwa, anotungamirirwa nehurumende yamunangagwa. Iwewe nhasi wotaura kuti zvimasoja, wotaura kuti can stop ZANU-PF. My friend, stop. You have to stop. Eka zvinezvo wakunyadzisa youth, wakutisasika. We are the youth. Hatina mayouth akadai, hatina mayouth anotamba nezita remusangano, hatina mayouth anotamba nezita refamily yapresident, hatina mayouth anotamba nezita remauto enyika. Uri kundinzwa? You have to stop. That's all I can say. Stop this. Hold 10. Napeza newe. Attend.